Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu checontent, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena inofanira kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka kuti panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Ndamboridza mhere ndikati Mwari Honai Vanhu Vaye Vatanga. Haya. Aiwa, kuna vanovhura hombe ka. Ndo vanonzi vavhuri vehombe. Nyaya ndiri kufamba nayo zvamanje ndeye Christian night club. Uri kundinzwa chaizvo. Night club yevatendi. Yekuti unoenda zvako uchinorova bhugi usiku hwese baba, kuchirova manhamba egospero, kusina hwawa, kusina shisha, kusina chifambi. Mawani. But ndisandapinda munyaya iyo. Ndiri kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pasi apa. Nditika kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pa same number ipapo ka. Ndeta sei tofambira nyaya dzacho. Pakashata. Mawani. Saka pane ava vanonzi Apostle K ava na Queen N chimoko chavo, mukadzi wavo, ndo vaive vechechi yai yavaita hanzi chi swag church, swag pastors. Vagara pasi vakazviona zvisina kunaka kuti vana vatendi vapote vachienda kuma night club. Saka toita sei? Zvikanzi ngatiite sei? Ngatigadzirei night club yedu sevatendi. Achiri kupisa swag church baba. Uriona vanhu vachidripa vari muchechi vachichururuka. Handitika. Saka kune vasati vakunyasovaziva, ndoda kukuplayirai video panapa. Momboita sei? Mombovaboksa, mavabokola, toadaita sei? Tomba tazokurukura. Handitika. Tazokurukura nyaya yacho zvizere. Chimboboksai ka interview aka munzwe kuti vari kuti chii nenyaya yeswag. Tozotaura munyaya ye-night club chii pamberi apa. Ngatipinde mukavidhaji muzvionere mega, munozoti awe anenge achinyeba. Aiwa, dingindira repanapa makuriziva kuti umbowo evidence ndo yatinouya nayo panapa. Rekatinzwe taufa. Basically, the word swag is to do with our taste of fashion. So people started saying these are swag pastors. Oh yeah, definitely. It wasn't us who said we swagged up. No. It was the audience. You know, there was a time we went viral very much all over social media, twice, 3 times, you know, where you get calls from Congo, calls from the UK, calls, you guys, you swagged up in church, what's going on? But then that led to the growth of the church. Young people started getting attracted to the whole new vibe. And that leads me to my next question. I think because of research, before speaking to you, that's something that I picked up. I picked up that the crowds that you're attracting, which I like. I mean, the reason I don't go to church, I'll be honest with you, I feel like it puts me in a conformed space. So I always feel like if that's not allowed, then I'm just like so much judgment. So I see how a lot of people are headed toward your church, and I'm sure now you're happy that this has come to. But I want to hear about what you think of the reactions. I know you see them. I know you see the comment sections. I'm sure you even have some friends and family that are like, but guys, how do you feel about that? How do you feel about what people have to say about you, especially you guys? You guys know who you really are. Despite what we may think or want to laugh at or want to feel, you know who you are. So how do you feel? Okay, the first thing is swag is an abbreviation of Saved with Amazing Grace. Saved with Amazing Grace. It's just an abbreviation, but because of our fashion, it correlates, right? So I feel that people are very strongly opinionated about our case and what we do, which I appreciate, because at some point, it's not everything that we absorb. You know, when you're in social media, there are things that are said, and then you need to be selective. Right. Mangozinzwira mega kuti swag church baba
swag church baba ma1 ndo zviri kuitika izvi. Hanzi Apostle K set to launch first Christian nightclub. The first ever Christian nightclub in Zimbabwe is going to be launched by Apostle K. Munoti chiinazo hombe yavhurwa naApostle iyi handiti. Saka panapa ndine post yaApostle yandoda kuverenga, handinoda kuzoverenga yese, but ndangokuverengerai here and there, and then so that moita sei mongonzwisisa kuti zviri kuita sei, zviri kufamba sei. Tichitarisa apo pa first paragraph apo pakanzi bringing light to the night. Introducing Club Heaven in Harare, Zimbabwe. Iwe kunza chiedza usiku. Vanotoziva kuti mayouth avo anenge ariko kubhugi. Saka toita sei kuti tibate mayouth? Aiwa, ngatimba tagadzira chii? Club baba. Unoti chine club in. Club, this is something new, something brand new zviri kuitika. Handizvo hangu kuti zviri bo here kana kuti hazvisi bo. Apa handikwanisa kukomenda, handinawo comment zveshuwa. But ndikutaura kuti swag church vakunza swag Christian nightclub muchurch muningiri mutoners. Uri kuona hanzi nzvimbo iyi is where faith and fun unite. Hanzi kune usingaridzwe mapiano, kunodzwa mapiano egospero. Zvese izvo zvourongwa hwekugadzirira club huripo. By early May club inenge yakuita sei yakutolaunchwa handitika. Zvimwe zvacho verengaiwo mega zvakaita sei zvakawandisa. But bo here zvakuitika izvi. Ndambotaura video richitanga ndikaridza mhere ndikati Mwari Honai Vanhu Vaye Vatanga. Ndiko kakutanga, kuna kutanga kunoita sei kunopfuura ipapa nditi. Saka ndo nyaya yanga ndangokubatira zvamanje ndimbokuratidzai nenyaya swag church baba, swag pastors, Apostle K na amai Queen N. Muri kuona amai nzwara dzavo idzo. Amai vakableacha zvavo vachionekera. Itimu rangu reCape Town kunoku, saka rakalauncha church muHarare. Saka zviri kufaya nditika. So ndo nyaya yanga ndangoya nayo zvamanje. At least maakuziva kuti kwane nightclub yechurch ichange ichivhurwa muna May umanditika. Saka musazoshandisa nightclub iyi kuita zvinhu zvakaipa muchitiza kumba kuti tiri kuenda kuChristian nightclub yochienda zvako kumwe kuya uri kukuziya. Vakashata. So as for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, tukuti bye for now. Ngasangane mvideo rinoteya.